Mangwanana akanaka mhuri yeZimbabwe. Mangwanana akanaka kwese kwamungadaro muri. Toda kutenda Mwari nechipo choupenyu chatipa muswa wechishanu nhasi, Friday 4 April. Tichisangana pano paNyoka yeMabhunu channel, Nyoka yeMabhunu updates. Neni muranda rume wenyu Mapango Mapengo. Nhasi tichaverenga shoko redu richibva kuna 1 Samuel chapter 15. Tichemusoro wenyaya wakanzi Jehovha anoramba kuti Sauro arambe ari mambo. Regai ndidzokorodze musoro wenyaya zvekare wakanziwo Jehovha anoramba kuti Sauro arambe ari mambo. Ndichaverenga verse 10 ndoenda pa11 ndobvapo ndoverenga part yeverse 22 ndozoverenga kapart keverse 35. Verse 10 inoti, ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna Samero richiti, ndinozvidemba kuti ndakagadza Sauro kuti ave mambo, nokuti akatsauka kubva kwandiri uye haana kuita zvandakamurayira. Samero akatambudzika akachema kuna Jehovha usiku hwese. Verse 22 inoti iyo, sezvaanofarira kuteererwa kwenzwi raJehovha here? Kuteerera kunokunda chibayiro, uye kuteerera kunokunda mafuta emakondobwe. Part yeverse 35 inoti Jehovha akazvidemba kuti akanga aita kuti Sauro ave mambo weIsraeri. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake mangwanani anhasi. Nyaya iri pano iri pamusoro penyika yeIsraeri. Sezvo munoziva madzimambo, hongu vanhu tisi tinozongonozadzikisa chete kuti tasarudza purezidendi, tasarudza prime minister, tasarudza king, tasarudza chii. Asi Mwari ndo vanenge vaisa signature yavo. Munyika yeIsraeri kudhara, kuti munhu ave mambo, Mwari ndiye aitotuma munhu wake woenda unoti iwe nhingi, aitaura nemuprofita. Murume anonzi Samuel uyu wakanga ari muprofita. Saka akatumwa naMwari kuti enda unogadza murume anonzi Sauro kuti ave mambo. So Sauro anogadzwa, anotumirwa muprofita Samuel kuti agadzwe. Ende obva audzwa kunzi ndinoda kuti uzoteedza nzira dzangu dzakati uchitungamirira vana vevaIsraeri. So Sauro anombotanga achiteedzera, asi anozoenda achifarisa, akutanga kutsauka kunzira dzaMwari dziya dzaakaudzwa naSamuel zuva raakagadzwa. So nokufamba kwenguva tinoona kuti munhu anonzi Sauro uyu pane paanonzi aende kuhondo, aende anorwisa mumwe mambo ainzi Agagi. Mambo uyu akanga ambovhiringidza vana vevaIsraeri nguva yavakanga vachibva kunyika yeIjipita, avarambidza kuti vapinde nemudunhu make. Saka Mwari anopa instruction yokuti enda unoparadza mambo anonzi Agagi nevanhu vake vese nezvinhu zvavo zvese, usava nechimwe chinhu chaunotora. Asi Sauro haanoiti seizvozvo, vanosvika vaparadza kuya mambo uya vanouya naye ari mupenyu, vobva vatora makwai akanaka, zvipfuwo zvese zvavanofungidza kuti zvakanaka zvavanochiva, vobva vauya nazvo. Asi zvinhu izvi hazvifadzi Mwari. So neimwe nzira, mukaverenga pavhesi 22 pakanzi kuteerera kunokunda chibayiro. Kana wapiwa mainstructions awapiwa, munhu teedzera mainstructions aunenge wapiwa. So
Mwari nokuda kwekuti vazoona kuti mhosva dzaSauro dzawandisa, paine imwe nguva anotanga kuuraya vanhu, kuita sei, kutsikirira vanhu, kusvika vanhu vakuchema naye. So Mwari vanozviona zvese izvozvo. Mwari vanobva vadzokera kune munhu wavo, mutumwa wavo wavakatuma uya, kuti enda unotaurira Sauro kuti handichadi kuti urambe uri mambo. So Sauro anoenda kunoudzwa, asi asati audzwa, usiku hwaudzwa Samueri mashoko aya, Samueri anorara achichema, achifunga kuti shuwa murume uyu andinyadzisa. So vana veZimbabwe, mangwanana anoda kuti munyase kunzwisisa mashoko ari pano. Mwari ndiye anogadza vanhu pazvigaro, ende kana achiri kukuda unoramba uripo, kana asisakude, Mwari anoita zvinhu zvinoita kuti akuratidze kuti haachakudi. Panotanga kuitika kana maminimini nezvimwe zvakasiyana siyana, kusvika dzimwe nguva Mwari ane simba rekusimudza vanhu vaanoti tangai kana kutaura kuti munhu uyu handichamudi. Mwari mweya chake chaanongoita, anofemera vanhu vaanofemera. So Samueri anotaurwa naye, obva anzi enda unotaurira munhu anonzi Sauro kuti handichadi kuti arambe ari mambo. Vana veZimbabwe, mangwanana ano nyaya yedu yakanangana nenyaya yenyika yedu yeZimbabwe. Samueri akatumwa mugore ra2017 ndiBaba Geza. Mukatarisa papress conference yakaitwa muna gore ra2017 nemaWar Veterans, Baba Geza ndowe vamwe vanhu vakanga varipo, vakauya ndowe vamwe vanhu vakabvisa mari yokuti vaMugabe vabviswe vaende. Musi wa24 November 2017 ndove vamwe vanhu vakanga varipo vakaenda kunogadza vaMnangagwa. Asi nhasi uno, nekuda kwekuti Mwari havachafari, vaona kuti vana vavo vemuZimbabwe zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, vanhu vari kutsikirirwa, vanhu vari kuchema, magenerals akafa, vanhu vari kutambudzika, vanhu havana mabasa, vanhu vari kutiza mukati menyika yavo. So mangwanana ano ndauya kwamuri nemashoko aya. Samueri akatumwa kuti auye azoudza so. Samueri wandiri kutaura apa uyu ndiBaba Geza. Vakatumwa nevatauriri vavo vana comrade Nyoka yeMabhunu kuti endai munoudza Sauro kuti ndamuramba, handichadi kuti urambe uri mambo wenyika yeZimbabwe. Vakatumwa kuti endai munoudza Sauro kuti ndakuramba kuti urambe uri president wenyika yeZimbabwe. Vana veZimbabwe vari kutambudzika, vana veZimbabwe vari kunhonga svosve nemuromo, vana veZimbabwe vari kushupika, havana mabasa, havana chikafu, migwagwa hakuna, mari haina nyika yayo, zvinhu zviri kubiwa, corruption ndo yava the order of the day. So nyaya iri pano yandinoda ndikuonesa vana veZimbabwe, instruction iri kupiwa naBaba Geza, instruction iri kupiwa naSamuel muno muZimbabwe yakabva straight kuna Mwari kuti iwe Sauro, ndakuramba, handichadi nokuti hausi kuteerera zvandakakuudza kuti uite. Sauro akanga akapiwa instruction yokuti abatanidze vanhu. Sauro akanga akapiwa instruction yokuti agadzirise mamistakes ake ekumashure aakamboita. Sauro, this was an opportunity yaakanga apiwa naMwari yekuti aunite, abatanidze vana vemuZimbabwe. Mwari akatipa zvicherwa 68 muno mukati menyika ino yeZimbabwe, zvinogona kuraramisa vana veZimbabwe zvakanaka, vachitambudzika, vachifara, kutambudzika kwese kuchipera. Asi Sauro zvese izvozvo haana kukwanisa kuzviita. Kunyangwe timu rakanga rakapiwa Samueri kuti rakamubatsira kuti ripinde pautongi, rese zvinokutaura kuno kwatiri kuita izvozvo hakuchisina. Now mangwanana ano, shoko iri ndiri kuripa rakanangana kwauri iwe Sauro. Shoko iri ndiri kuripa rakanangana kumudzimai wako Sauro. Mudzimai waSauro, enda unoudza Sauro kuti zvanzi naMwari, handichakudi.
Vana vaSauro ndoziziva, muri kuzvinzwa, zvanzi naMwari, your time is over. Handichakudi, handichadi kuti urambe uri mambo wenyika yeZimbabwe. Vanhu vakakomberedza Sauro, mashoko aya akanangana nemi kwamuri. Endai munoudza Sauro kuti zvanzi naMwari, handichakuda. Yava nguva yekuti uchienda. Varakashi vakapiwa mafoni, ndoziva muripo pasocial media, nevese vari kudya naSauro. Endai munoudza Sauro kuti zvanzi naMwari, your time is over. Your time is over. Ende Mwari munoziva, kana akange achinge ataura zvaataura, ataura, that is that. Ukaramba uchiita naro, uchatanga kuona zvimwe zvinhu. Muchaona kumberi kwatichaenda nenyaya. Sauro mushure mokunge apiwa instruction atumirwa nhume kunzi handichakuda, pane zvinozotanga kuitika. Ndofunga already kutaura kuno kwotukita, even vana veZimbabwe mune mimwe micherechedzo yamakuona pana Sauro nezvimwe zvinhu zvamaifungidzira kuti majokes. Dzimwe nguva munombofungidzira pamuda asi munharo wamadrugs here, asi unotanga kunzwa kunzi no, pane zviri kuitika pana Sauro. Pane zvinoitika pana Sauro usiku, pane zvinoitika pana Sauro akanga apiwa mukana wokutaura pastage, anogona kungoitika zvimwe zvinenge majokes, asi aMwari akutaura kuti Sauro hatichakudi. So mangwanana ano, regai ndipedzese nemunamato mangwanana ano. Ngatitsinzinei tinamate. Baba, tinokutendai. Mwari wamasimba ose, tinokutendai. Tinokutendai Baba kuti mataura mangwanana ano mukati meshoko renyu kuti Sauro hamuchamuda. Munoda mamubvisa, mamuramba. Makatumira Samuel kuti auye ape shoko iri Baba. Ini changu mangwanana ano ndangozadzikisa shoko renyu chete ramakataura. Baba, kuda kwenyu ngakuitwe pamusoro penyika yeZimbabwe. Mwari wangu, kuda kwenyu ngakuitwe pamusoro kwenyika yeZimbabwe. Father, let your will be done upon the nation of Zimbabwe in Jesus Christ's name. Let your will be done upon the nation of Zimbabwe in Jesus Christ's name. Let your will be done upon the nation of Zimbabwe in Jesus Christ's name. Amen. Aiwa, tinotenda vana veZimbabwe nenguva iyoyi chipo cheupenyu chamapiwa mukati mezuva ranhasi, nenguva iyoyi yamapiwa naMwari yokuti mukwanise kuteerera shoko. Munzwe shoko ramuri kuudzwa here. Mwari vataura kuti Sauro handichamude. Sauro handichamude. Atumirwa munhu waakambotumirwa kuti agadzwe naye, anonziye muprofita Samuel. Baba geza. Muve nenguva yakanaka, muve nenguva yakanaka kwese kwamuri. Rambai makatarisira Zimbabwe itsva iri kuuya, poto yeZimbabwe itsva yaibva vana veZimbabwe. Muve nenguva yakanaka, muswere munyasha. Amen.